kusangana kwatiri kuita mune chino chirongwa The Verdict is Yours, apo patinokuinzirai matare echivanhu kubva kumadzimambo akasiyana-siyana. Rangu zita ndinoitwa Kundai Chitate. Musvondo rapfuura takange tiri kudare raChief Bushu uko takanosangana nenyaya yaAmbhuya vakauya kuzomhangarira mukwasha wavo vachimupomera mhosva yekuvatukirira zvinyadzi pakazara vanhu uye nekuvarova. Regai tipinde mudare tinzwe Ambhuya vachipira nyaya yavo kuna mambo. Ndikuti panyara dzakatukwa pano pamhata musuri patayo mwana mudiki yakanyara ndagara machinetana mukadzi wakanetsa ratari mwana mudzokera kuti unowana 6 dzakauchengeta chiwana achienda kwati kwachi 2 days vamhaisana nongwara chinyara chazvino asi pane vandombo kuti bvunze pisha akaroora here vazvindozotaura nona ukavarova nokuvaratidza madzimai angu pese patinometsa aiwa zvataurwa naamai ukavateerera kuti uzvitapudze kana kuzviwedzera hungu kwete ichokwadi because Ambhuya vangu avo yakavanhirika ndakasanawo paroti pane madzimai angu akachena ndakavabvunza kuti muri kuenda kupi and tikuenda kupi madzimai angu akachena kudarika zvavakaita izvi and tikuenda kupi akabata mapanza ekutuma muhanga aindabva ndagaya kuti madzimai akuzveshiwa nokuchena kwakaita kuenda kupi ndatenderanaita seddatera pasina 10 minutes asvikira madzimai asipo Ambhuya wewe asipo pandakavabvunza inini handiti kuti madzimai angaenda kuduka wakaya nehasa pandiri nebasa ravo vakandibata zvinhu nyarara yambuya murege yambotaurapuwa ngwana mambo imimi nyarara taura pamwe vandiita sei vanondikwadza nokupandakazoita Mumbe nhatu dzinofamba kudai nembudzi naambhuya kuti chaivo mwana wavo chaiye chinondinetse Ambhuya vako chaivo akachakatokushitura izvo vanokuvatu kana usina kuvatuka chakaita kuti uzvitora badzovateme chakaitika ndakanetsana nemadzimai angu vabva vapigwa iwewe uchikuudza kuti ndambuyani ichokwadi vanobvuma kutora badza kuti vatemewa kuda kuhasha nokubvumbuka nokuti mukadzi wangu mapinda taisirira nama nyaya iyi ndangobata wamsaidi zvamo asi mukadzi uyu maenda kumunda kaini paakaziva mukadzi wakanengairi takaenda kumunda isusu maenda kudze takaenda kumunda anditi inini achakazokubasa achakazokubasa ekutsakwa ndafunga zvokutsogerana chikafu anganobadzana abvaenda akatomona anobatsauka abvaenda kumaricho kumapurisa uko ndokwaakanga aenda amai asvika ikoko amai manzwa murume wake achitaura kuti mukadzi wamanga vachina kufura munhu anogara mukadzi wake isusu tokuda kubata kwese nyangwa makohwa ungakovai imombe dzake 3-4 zvinofa kubata vanokuda mukadzi uyu inini mafura nayo makaudzere kuti achaenda kumaricho akamubvunza munezi makuda kuenda kumaricho dzimwe mukuru ndo mazoona mai zvakakurovesa izvozvo makadzipinda idzi mufunga mukuziva iyo chimbonyarara iwe kuda panzi kubuda panzi kudaita nyaya panogarawo amai pamukaona uyu ane mukadzi wake mimi ne mukadzi wake akakubvunza nokuenda kumukadzi oda kubvunza handizvozvo kasi maiziya here kuti achakure maizvisiya nje angabati maizvisiya makati angane 4 months andibati mazijustify here maizvisiya kuti ane kwaakuenda ndizvozvo tauridzai
maizviziva ndosaka makazorohwa hakuna kunaka kurohwa bali ndozvakaitika makarorwa kunyemba kwenyu ko makaita sei mamusikafanwa kurohwa bali maizere kwaenda muroora mwana wenyu maikuziva daireka mai maizviziva akasingaende kumunda kwenyu kwani kwaenda kana kumarichora maizviziva makamuudza kuti uyo amai akadimbi vari kuenda kwakati indi kuenda kumunda kwangu mai matinimi naizvoka kwauriwo iwe pawakatera munda uchisvika wakasvika kunobvunza amai uchiti akabvunza kuti ndatsangana nemumbitu madzimai anga aenda kupi vakati kudii ndokwakaita hasa kuda kundibata zvongo saka maitobvunzana muri padhuze iyo akapinda nebadzaiwa aiwa namuri padhuze nepadhuze neambhuya iyo vakatobva kwaisakura munomuna sabo sabo kwenyaro ndipire nyanga tipedze nyanga ane mhosva kudhara akaro ambwe pamtorerari vanogara sei vana kugara kwavo vanogara vachinetsa kukwashana namatezva saka mukwashana nambe vacho vanogara vachinetsana pamagariro akaita kuti saka musi wazvakaitika zvekukwadzana dzonga uri najanuary mutapa mumwe saka mukwashanga akataka zvishuwa timu iyi vamwe vakadarika nepamunda chirima ngekuti mukaenda kupi vakatikwenda kunorima kumapurisa mukadzi wavo wamanje mwana wavo anakarika nemuno akadarika nemimwe nzira naamai vacho imwe timu zvishuwa enda kumapurisa kunorima marima then vaenda handizivi kumberi kuti mwana wavo akazotera timu imwe eno mumapurisa avachisari munda kwavo ndoba akazosvika mukwasha anga akamuramira ini akatondito supa etsana mukwasha wamuzokati supa ndikati kana ndichirima handidi kumwa ndogona kuzvitema anga kadhekwadheka saka zvaakazovhiringana kubei ana kuzonza tazonza nyaya ndo zvaitika kumunda ndikati nyaya yakadai pamutemo yaya kumapurisa nekudai hatitonge vanhu vakuwadzana kuti ai vozoita kusoniwa vatoenda kumapurisa nyaya ikaya kumwe ndo mabviri akaita nyaya asi hatina kuona zvosingasisibatai ai mudzimai mai anofamba zvisiteta sabo mudzimai vai ane state rinofamba kwacho pokuona ari state hazizivo zvemwoyo make kana vadokawo kuti vaenda inanosaina komana nemombe dzavo 4 inanosaina kumaamambokomedesikwamboinosaina bhukurai hazvina basa chingochirango tongotoita pakudhara atota kuti mudzidzi uya anokuita tongomostrong kuenda kwake nhasi mangwana kusekutera maona hatabasa nesimeja yako izvi ine basa renemzo kwamajanisi tokomboenda nebasa jesti yake zomusi unosaina tinongoti kochinojaja Garang, iwewe handidi kukuita zvezvirongwa ndochete kudzimi chete kozi ndinichikwadzana navo ndovanoshupika amai ndikuda murume achamura muise mombe yake nemudzi kana mombe yaenda yaenda unoteera wayanani unoteera mombe yenyu pane chivanhu pauirere aimazii kuti vana vasashupika dzidza kutadzira mombe nembudzi ndikuzvida kupera kwetswa 4 wazvinzwa tswa 4 mombe nembudzi unotenga mbudzi yako chikotora zvekuiyadzi utenga hadzi
netsiro yacho oina nazvo munopa amai yako wazviti mamusana ziriko mombe ziriko kamukuru ziriko saka ndokuti mzwa 17 mzwa 17 mugara patire padhuze zvaita kamai dai murimi maiti muurei mamuchideni zvakauchachi chimina amai nopawakupatara zvomushabui mazvinzwisisa reva ishembura